ichibaga handisi kuzombodoneta kana kupa munhu. Ichi ndo chandinotonodyomba kwangu. Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSNTV basa richienda mberi. Aiwa, ndichida kutenda zvakanyanya nekuda kwezuva ranhasi musi weSunday watauya kuzomboona hanzvadzi yangu Mai Naomi kana kuti Mai Tsitsi. Ndofunga munovarangarira gore rakapera vatakasangana navo padam site vaya vane twana twavo tusikana twakanaka nditi tikazenge tave hama nehama. Nanhasi ukama hwedu huchingoripo, tiri kungoramba chiendera mberi anditi nguva yange yavareba sina kumbouya kuzovaona. Tati nhasi regai timbouya kuzombovadongorera tichivacheka kuvaona kuti vari sei pamwe chete nevana. Muchinzwawo kuti upenyu hwavo hwanga hwakadii kwenguva yese iyi yatanga katsikiri kuvaona, uye kuti vari kurarama sei, vari kuzvigonawo sei. Vatete makasimba here? Aiwa, tinofara. Vakadii vachecha? Cheche vari nani vanofara zvavo. Handiti kutokura kavo? Vatokura. Uyu ndewe panapa kavo? Uyu ndewe anonzani? Kuda kwashe. Kuda kwashe. Kuda ndeyakazvarwa vhiki ramasvika panapa? Ndakangoti hadzisi 4 days. 4 days. Kureva kuti uyu ndewe pano. Ndewe pano. Handiti? Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munombonzani, takasangana kupi, zvaita sei, muchirangarira kuti takasangana sei? Handisi kuzvirangarira. Handiti? Waiva musi wani we? Pamakayozondiratidza imba ngori musi wa5. Ndakazodzoka kuno kumusi wa8. Handiti? September. Mungada kuvazivisa kuti munonzani uye takasangana chii chakaitika, mungovaнаретira kuti takasangana sei, chii chakaitika? Mhuri yeZimbabwe ndoda kutsanangura kuti pandakasangana naangu ndikangoti vakatosvika ndichitotimbawo zvisimbi zvangu ndiri mudam site. Timbamva watondibvunza paya kuti mukuitemva, ndatowadza kuti hatikudi, kucherewo simbi ndo dzinodidzo ndondiraramisa. Saka apa ndakazoona kuti vakazotanga kundibatsira kusvika tazopiwawo pekugara. Muchiruba patakasangana pandakauya ndikakubvunzai ndikati ndiri kudzoka, maifunga here kuti ndingadzoka pa? Handaisambozvikanda. Handiti? Handisina pfungwa dzakana. Zvokuti pamakaona ichidzoka maka ndakatovhunduka torwaniwa ndikati handasina taziva kuti mungadzoke pai. Alright. Tichizodzoka futi kuzokusangai kudam site paya. Manga musingatyi here kuti plus nezvaitaura vamwe, remember vamwe vaitaura zvokuti chapiwa nemasatanisti zvino hamuna kumbobariwa nekutya here? Ipapa hameno kuti chichakaitika handina kana kumbutya kana hana yakura, haina kana kumborova. Kwai kunomborova but anotisereka. Ndakatoti vanhu vapa zvikosi patakatotipa makauya makatitora paya, vanhu vakatosara vakatondopopota vakati munhu aenda anonopondwa, munhu aenda anonopondwa. Ana yangu haina kuborova zvaizvo. Handiti? Tendai mhuri yeZimbabwe nekubatsira kana nhasi, tendai zvakanyanya. Handiti? Ko tiri kuti musi wamazouya maitasira here kuti mungapiwa pekugara pakadaiwo kana kuti? Handisitombona kana tasira. Kana bweze paya pamakatouya kamutaifunza pamei kuenda kupi town. Kuti angatibotendere pano vanoda kuona kusaidhuku. Kuzoshamisika tapanapa mataburuka. Kutoti ndakatadza kuziva chizvimboita. Wakutonzi panapa ndopenyu pa. Kuti Mwari vanoita. Handiti? Kushamisa asina tarisiro, asingambozvifungire kana asingatombozvifungire. Kubva pamagara panapa indane nguva ndisina kuuya panapa. Hapana akambouya here achikunetsai kuti aiwa panapa ibvai kana kuti imba inoi haisi yenyu? Hapana here vakambokunetsai? Vamwe vanototaura kudaro kuti hapasi penyu. Kuti dzinonguva kana ndichitosakira munhu anotokudza kuti handisiyai kusakura apa. Sakura iriko siyenei napo. Tadzaziva kuti zvino zvinombofamba sei. Mwanti achinokato wanokurokodze usiku. Vanhu vanenge vachida kutongokurwisai, but imimi musatya nekuti panapa hapana achauya achikusurudzai. Pano ndepenyu panapa. Panodanwa imimi, saka kurwa nekugodoka kune kuchita vamwe. Saka vana vari kuenda kuchikoro here ana Naomi na?
vana vasati vakuenda kuchikoro. Alright. Muri kuvachengeta sei? Muri kurarama sei nevana? Chimbonokadika zvimaplastic tengesa Ngeta zvirecycle. Machibage changu ndandakati machibage changu ndikatona 9 masaga angu 9 ma50 kg. Hey, alright. Sadza ndinganyepe. Sadza muna. Sadza ndinaro. Handiti. Zvamunombonetseka nazvo zvamungati haizi ngada kubatsirwa. Ndoizvo hangu kuti muri kuzviriritira, muri kuzvimira ichishanda kuti muri yenyu idye. Kana vana ava vari kutooneka kuti vana muri kuvariritira zvakanaka. Bande zvipowo zvamungashuwa kuti ndikapotawo ndichibatsirwa izvi ngafara. Achikatoti netsema isipo yevana. Alright. Kunyange zvababa. But ufawo nemuriwa. Handiti. Chikafu munomira. Alright. Pakanaka. Saka chimwe chinhu vana vasati vakuenda kuchikoro muri kuda kubatsirwa kuti vana vaende kuchikoro kana kuti. Alright. Bosi zvanga zvichiitika vamwe vanogona kubvunza kuti apo angu makazosiyira panzira sei vanga vachienda kusocial welfare. Handiti ndokwavanga vachida kuti vabatsirwe nekuti basa iri ibasa resocial welfare. But zvikuratidza kuti social welfare inowandirwa. Handiti vanowandirwa nenge kune makiu vanhu vakawanda vachida kubatsirwa ikoko. Time yese tatakamboti social welfare inge iri inobatsirana nawo. But kana muchida kuti zvikasike, muchida kuvabhadharira vana mafees, tina Naomi naTsitsi vasikana vakura vada kuti vaendewo kuchikoro. Muchida kuvabhadhara mafees mumagovernment schools chaicho nekutenga uniform. Hazvinyanyodhura, ndofunga mafees asi ari $40-50 here per term mumagovernment schools. Pamwana. Alright. Satongoto almost $30 to $40 per fees. Vari 2 tinechida $80 and tobata vakawana mauniform chichi nezvinodiwa. I think $200 inokwana pavana vari kuenda mabhegi nemabhuku nemauniform zvese stationary. Vanhu vanogona kutotanga kuenda kuchikoro. So vanenge vachida kunge vari vanosupport nekusponsor kuti vana vaende kuchikoro. Tikuda $200 kuti vana vari panapa vaende kuchikoro. Unogona kutibata panhamba dziri pascreen and then tobva tabatsirana navo kuti vana vedu vaende kuchikoro. I know kuti masaints muripo vanoda kubatsirana namai nawo kwatabva nawo kure. Handiti hatigona kuvaramwa nhasi kana kuvafuratira nhasi. Pachandiri kufanana ndechekuti vari pamba pavo, vana vavo vari kufara, ndevo vari kumira-mirawo kuti mhuri yavo inge iri inowana zvekudya. Mungadawo kuti kudii kuna umwewo apera kutariro sepamanga masvika paipai aripo ari kukuonai anoti zvinhu zvangu zvaoma but mimi hwenyu upenyu hwakadochinja. Mungada kuti kudii? Manguva yemari inokwana. Mwari anongokusimudzira pamba usingatombofungiri. Panguva yandakabatsa ndasina tazive kuti zvingaitike. Zvekuti ndaitotange zvimwe because panguva fanike pandakaunzwa kunokuwe pandakasipoudzwa ende ndaitoita sekutovhunduka kuti ushambe kuti zvinhu zvinoitika here izvi. Ndingoone chiro kuti kungonamata chinhu chakanaka kunamata. Ende usamirira kuti usanamata uchitanza ndatoiti Mwari dai angopindura minzira yake azviite. Mwana unotozobuya pasingatarisiro usina kana kumba kuti mwana akazokuona Mwari akutomusunzi. Anokuudza kuti kunamata kunamata hatinamate. Akambuya kutambudzika namata. Ngama zuva nezuva chinamata. Chinamata mhuri yako Mwari vanotopindira. Amen. Aiwa, ndofunga manzwa mashoko makuru makukutu hanzi ngatirambei tichinamata tisapere tariro. Kunyangwe zvamira sei zvadii tisu hatifaniri kupera tariro nekuti Mwari minduro yavo inongozouya chete, inogona kunonoka kana kukasika, but ndiMwari vanoziva zvakatinakira uye zvatinoda. Aiwa, tinokutendai Mwari wekudenga avoramba achikupfudzai mberi. Chitenda kuti vana vachabatsirwa vanzi vange vari vachienda kuchikoro. Ndotenda kana mimi wangu ndokutendai. Wakati pakugarana nasi ndinongo everyday ndingati
ndotongogara ndichitongo vana vangu chai kana vachitonamata kutodza vachitoti akanamatira angu vedu vanhu vakatipa pekugara vese tinotonamata tonamata zuva nezuva. mungotenda kuti dai mwana akutenda kana akakuwedzere pamukuta kudze ipapo. Aiwa, tinotenda Mwari. Thank you so much muri yeZimbabwe. Ndichida kuti big shout out kune the Biriot family. Aiwa, Kevin Biriot ndiye akatibatira mushini. Big shout out to you. Zvamunongoitawo munoenda munosupporta channel, YouTube channel yakanzi the Biriot family. Mungoti type kuti Biriot mobva manosubscribe nekufollow on his all social media handles. Hama dzangu ndoda ndikudze chimwe chinhu chiri unique about Mai Tsitsi. Isitobatsana vanhu vakawanda. Anditi vanhu vakawanda ndofunga moiziya. Tiri hama nehama dzakawanda, but Mai Tsitsi wakandifundira zvikanzi angu ndine chibage chandakarima ndakawana ma 50 kgs andakawana 9 about 9. Uyai muzotorawo uyai muzotorawo chibage chenyu. So ichi chibage ichi chakarimwa nani naMai Tsitsi chavari kupawo angu kuti aende munodyawo nevana. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. God bless you so much. Ichi chibage handisi kuzombodoneta kana kupa munhu. Ichi ndo chandinotonodya umba kwangu. Ina handina kujaira kupuhwa, but pandinopiwa mwoyo wangu unonyunguduka because kashoma pandinorangarirwa. Birthday rangu ratova padhuze, saka ndiri kutoitorawo sekunge birthday present yandapiwa nehanzvadzi yangu. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Thank you so much. Aiwa, muitwe zvakanaka naMwari. Murambe muchipiwa simba, Mwari achikurangarirai muchikudzwa mberi. Tinotenda.